Kwazwai ininzonzi mdaralips. Mbese Zimbabwe bari matimane nyika. Nyaya yangu ikunde kubatsa inyaya pa Zimbabwe. Paita kuti mafuta aende pa world market. Adarike go kubvira mubhaibheri chaivo chaivo mafuta ana kubvira akosha zvekusvika pakudaro zvokuti mafuta anodhura mafuta kudhura kudarika kutakura chitunha kubva kuno kusouth africa kuendesa kuzimbabwe indaisvora maicharamba pavakaimba kuti tengai mafuta chikomba chisati chauya ko ndaizivi kuti vanga vaonesa kuti chikomba chichauya mafuta achapinda zvakwana $50 izvezvi unotoona vanhu vaakuenda futi kumaprofita aya kumaprofita vachatiere minana kana chi vaakutongodai vanoitikoivozi ilega ya kutu chipei uweza zo omuriwa eidife nikati pepa iku nekuti pe ya chotu kuyona wanzwa mambu yote eiditonga jivita kapi wa fertilizer ok sharp mungu biga ne fertilizer iko sinu shumisha mzitu naenda kwa machaina unoteka t-shirt ye dora kutu yu wache sefi ndo ye $14 uruku wacha t-shirt dora ni $14 pala kamisika na kenditi hini kasi kati kutawuda nini ndazive izwa kune zoo ndatorozwa ku 4 liters yangu yemafuta muchekazi ndabata paya ndatorwa picture naasavira wangu kandiona pa Facebook neni sona iko zvino zvicho chekupa kuda kunoroora chaiko kuzimbabwe hakusisina zviya zvokunzi hanzi unosvikonzi hanzi ye vhura muromo makandinzwa nani usambo aa uchingosvika unongonzi aiwa mukwasha o protocols observed wobva wangopiwa nhambe yemafuta kuti panodiwa mafuta mangani kana uchiroora zvake munhani mwana wake kana kutorora bvana munasiri mhandara vari kutochema kuti huya chero nemaused oil akaiswa zvavo kumarestaurant saka mukutaura here imi kuti hanzvadzi dzedu dzazvichengete kuita mavijin dzoendere ne 3 cartons dzemafuta ndine hanzvadzi yangu mvanhu aida kutoroora mbanhatsana toti ndichauya iko zvino akumutaurira zvemafuta but no option I have to give in. Ndiri kuda kuziva chaizvo chaizvo kuti zvichazovei zviri kuendepi uye nyika yakanangepi aiwa tisu tiri munhu zvedu musouth africa hatisi kudada tiri kutambura asi tinokwanisa kuti tiwane mafuta dai home affairs yatinzwirewo tsitsi sesi zvedu hatina mapepa atinawo ndiwo yekuchimbuzi matisho atinotengawo matuply dai mangotirege ropa munotibatawo rekuti zvakaoma kumbusha veduyo ndatenda zvangu ndabuda ndaenda watch out for party 2 ndichadzoka ndinonzi mudara nepsinosketi tinogara pano parastenberg kunorth side.